Zimbo comment section. Zimbo comment section. Social media Usataurise. Makwapeni unengane angithi. Uvele okay, ivele bathi makwapeni vele vela. Ikhwapha into Yewe, lenkani. munoziva pa YouTube channel ino yati kupe nyaya dzakashisha. Other person was like, "Deze kumama. Forgive me vulgar, but you know I say that it is I know action." Zimbo comment section. Zimbo comment section. Zimbo comment section. Comment section. Zimbo comment section. Zimbo comment section. Good afternoon, fellow Zimbabweans. It's yours truly, Blessed Rune Sugeza, Comrade Bombshell. Today, 1st of July 2025, is a very special day. Let's meet at 2030 tonight. Maskata Kanaka, Murie Zimbabwe. The Comrade Blessed Rune Sugeza, Comrade Bombshell. Nasi, 1st of July 2025, izuva rakakosha. Ngatisanganei manheru na 2030 tatenda. Zimbo comment section tapindira neni wenyu DJ Holy, and welcome to this exciting episode. This is our very first episode of Zimbo comment section, and we are super excited kuti tikuunzirei zvidavado zvamuri kuita muma comment section umu. Handitika tinoziva kuti vamwe munenge makawandirwa nemabasa hamuzokwanise kupinda mu comment section, vamwe munenge muri busy, vamwe hamukwanise kuverenga shona, vamwe hamukwanise kuverenga chirungu, but isusu tinongoita sei, tinongozvibatanidza tozvisanganisa tobva takuunzirai paZimbo comment section. Handitika first episode yedu pari kupisa zvamanje manje, sezvamunoziva kuti isusu hatikupei chimunya, tinokupai nyaya dzinenge dzichipisa. Handitika zita rangu inini ndinoitwa DJ Holy, ndo namba dzangu dzirapo kana muchida kutibata, muchida kukurukura nesu, kuti mumboonesana nesu kuti tozvifambisa sei uyezve zvakamira sei, saka ndibate ipapo. Handitika right after 40 something days Mundarageza apindira akati ari kudzoka nhasi na 8:30. Ndinombofana kupinda mu comment section ndimbonzwa kuti comment section wagwani zviri kunzi chii. Cooksman angoseka zvikanzi ZANU-PF vaangoseka vanyarara zvake Cooksman, vanyarara zvake chii Cooksman, mushure mekuita sei, mekungoseka. Handitika zvikanzi this guy is finished, he wasted everyone's time, and what new is he going to tell us? It's now down to us the citizens, not him. He is a sick man. Hanzi Vageza vakatitambisira nguva, chimwe chavachazotiudza izvozvi. Handitika zvaamumaoko edu isusu sema-citizens, kwete iye Vageza. Ndakakudza kuti Mundarageza anorwara, anosimbirwa nechirwere chemwoyo, makumbo ake anozvimba, ndozviri kutaurwa panapa. Handitika zvikanzi tinongotenga hedu, but could this guy and his team liberate us, or kuda kungotisunga, hanzi kungotisungirira zvakare? The citizens are concerned. Ndo mubvunzo iri kubvunzwa nevana veZimbabwe, and ndaiona mostly panapa ndikataura zvinhu zvine musoro wangu, vanhu vanotanga kundituka kuti Holy ari murakashi, Holy wapiwa mari, Holy wazoita sei, but ininika kundituka kwamunenge muchitoita, macomments amunenge muchitoisa, zvinoita kuti vhidhiyo rinzwe manyuku ritange kupushwa neYouTube zvakasimba, rinopedzisira rane vanhu vakawanda. Saka ndinokutendai nekuramba muchindituka, ndinokutendai nekuramba muchikomenda kwamunenge muchiita. Handitika kune vanokomenda zvakanaka. Zvikanzi pakasungwa vanhu makati ndohondo yacho. So apa muri kuti chii? Mukuti
makuda kudzoka muchiti makamboti ndo hondo yacho. Zvikanzi madzoka kuzotipedzera time nedata and avana vaskuna hanzi madzoka kuzotipedzera time nedata and kutitambisira hope chinhu chakakosha. Ende vanhu vari kuchema nazvo kuti hope yedu, tarisiro yedu taitotarisira kuti hakuna mundara, pane chichabuda, pane zvichaitika zvihombe, but takatozoona kuti hapana kana chimwe chete zvacho chiri kuita sei chiri kubudikira. Handiti kanzi hapana chinorwadza sekupiwa false hope muupenyu. Vamwe tanga tatotenga matiketsi nekudzinga maroja mudzimba patakanzi paye by Friday Idi anenge aenda. Zvakangodaro tichangouyawo hedu nani na 8:30 isusu zvemudhori zvenyu. Zvanzi zvakangooma zvazvo zvakangodaro, but isusu tichangouya zvedu nani na 8:30. Right. Zvikanzi mudhara iwewe naChamisa muri same kutipa hope yeReal Madrid mozotamba henyu kuScotland. Pakaipa. Vanhu vari kuchema, vanhu vari kunyunyuta. Handitika isa comment section, ndikanzwa comment section inoyi ichiputika ichinakirwa ndogona kungodzoka futi neepisode 2 ndakufocusa nepachannel panapa. Saka komenda mucomment section wotaura mafungiro ako, wotaura uchi maonero ako. Video ravageza mariona kwekutanga kwevideo rinoiri vachitaura kuti vari kuya nhasi manheru, ndo zviri kutaurwa nevanhu mucomment section kuti vakomana pakaipa. Kablazi aka Mwari ngaakaitirewo nyasha. Nanhasi kachiri kuenderera nenyaya yako, nenyaya yako zva31 Machi wakazoita sei. Usatifendere panapa. Vanhu vakatsamwa, vanhu vakagumbuka, vanhu havasi kuda, vanhu havasi kunakirwa. Hanzi usatifendere usatifendere panapa. Idziwo idzi dzinenge dziri paiko? Enda unotamba nevazukuru zvakanaka mudhara. Siyai zvauri kuita izvi. Komburedi, siyai tambo yehukomburedi pane zvamuri kuita izvi. Vanhu vakatsamwa, vanhu vakagumbuka, ende vanhu havasi kufara. Handitika zvikanzi usadzoke mudhara, gara hako ikoko. Unotitadzisa, hanzi unotikanganisira mabasa edu. Vanhu vakatsamwa. Zimbo comment section, first episode baba takupakurirai. Amenoti munoti chii nazvo. Isa comment mucomment section. You never know. Mangwana ndogona kunge ndichitoverenga comment yako pazimbo comment section panapa. Handitika saka zita rangu ndinoitwa DJ Holy. Namba dzangu ndidzo dzamuri kuona pascreen. Kana uchida kushambadzirwa business rako, ndibate panamba idzodzidzi. Kana uchida une nyaya dzaunadzo dzauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingaite sei, tisingavhunduke. Handitika Zimbo comment section. It's me DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes. Tukuti is bye for now. Ngasangane muvideo rinotevera.